isu maNdebele zvakare tinoti enyathele udhaka inathile yatsika dope yanwa. We stand where we stood. Kune vanotiti hanzi ava vakatengwa neZANU, hanzi Makupe vakatengwa neZANU, vaKomichi vakatengwa neZANU, vaMonzora vakatengwa neZANU. Regai titi vakatengwa neZANU muriko wani, Komichi, Kupe, Monzora havana kubvira vambotakura mukaka weGushungo Dairy. weGushungo Dairy kuti uone kuti munhu akatengwa neZANU kana kuti hana kutengwa neZANU, unotarisa kuti anosungwa here kana kuti haasungwe. Makupe vakasungwa ka7, baba Abrahama vakasungwa kakawanda. Ini pano ndakasungwa hamenoti kangani. Ko baba Munini makambosungwa. Vatungamiri vanoti handei kudemonstration, musi wedemonstration hauchamuoni. We don't want those cowards. So when the time comes, we will deal with dialogue. We will also, when the time comes, embark on peaceful demonstrations in terms of Section 59 of our Constitution. And we will do what we used to do. We go in front as the leaders. Ndoda kupedzisira hangu ndichiti apa handina kunangana nemunhu. Kana taenda kurufu ngatinochema nevanenge vachichema, ngaticheme munhu afirwa kana kuti munhu afa, kwete kuti tobatwa neshavi raMugabe rekuti akangoona chitunha apo shavi rake robuda otanga kutuka vamwe. Hatidi izvozvo. Vakamboonana havashayane, abake vabonana vapinda vabonane futi. Iyabonga kakhulu maita henyu.